Baba wedu wakanaka, muzita raJesu Kristu tinokutendai Mwari nenguva ino yamatiwanisa yatavakuparadzana. Mwari wamasimba ose kundochengeta Mwari hama yedu Daniel Chingoma. Tinotenda Mwari wamasimba ose, tikomborerei muve pakati pedu. Tinotenda nokutungamirwa pabasa rese muzita raJesu Kristu She wedu. Amen. Tinotenda Mwari zvikuru navakusvika paboard viewing. Totanga nevehukama, totanga nevanhu vese vehukama vachizopedzesera sori ndikugadziriswa. Totanga nevamwe vese vehukama vachizopedzesera. Tichibva pano tobva tatopinda mumota dzedu tokurumidza kufamba kuti tikurumidze kusvika. Ameni. Tinotenda Mwari zvikuru. Saka vanhu vese vachiuya vachipedzesera vehukama vanotiimbira vachitiimbira. Zvakare kana pane vamwe vafundisi vedzimwe chechi vauye kuno kumberi. Vamwe vafundisi vedzimwe chechi vauye kuno kumberi. Mwari Baba wangu ndinoona Baba vakasiya nzira yenyu vari varasi. O Mwari Baba wangu, Mwari ini ndinoona vanhu tanga nechaunga rutende rwese vavakidzani mashamwari ndo vari kutanga toita board viewing yedu. Pedzesere nevehukama. Hapana kwatiri kumhanyira tati tikuzivisei kuti pano tichasumuka na 10. Saka tine 20 more minutes yokuita chi zvatiri kuita pano toizonge tasumuka. Kana tichisumuka vari kuenda pane rori iri kumucheto kwokupesera apo yewhite ndo iri kutakura ruzhinji nouhwande hwedu tokwana imomo nedzimwewo nemota dziri pano tokwana tatenda. Upenyu wangu neupenyu wakatonga kwazvo, asi ndinoziva kuti munogara gara ineni gara. Oh, gara ineniwo
Jehovah.